amai venyika Dr. Axulia Mnangagwa nebasa ravarikubata. Ini Councillor ndinde nchiziva mabasa arubatwa naamai vedu. Imi mukwanise kuziva mabasa acho. Sandangwanawo mukana wekuti ndinge ndichirumbidza amai vedu. Amai vedu, amai venyika. Vari kutichengetera vana vedu watiri kubara mudzimba umu. Tichitadza kuvachengeta vachinogara mustreet. Samai venyika vari kutora vana munyika dzese, munzvimbo dzese dzakasiyana siyana vachichengeta vana. Tikunzwisana. Saka ndaamai vane rudo, amai vedu Dr. Axulia Mnangagwa vari kutichengetera vana vedu. Saka ndiri kuvatenda. Saka inini zvese zvandichaita ndatokopawo amai vangu first lady. Nekuti vane rudo nemwana wese, havatarise kuti mwana wani. Vane rudo kuvana vese. Saka ndo chidzidzo chandatodzidzawo kuti ndinge ndichikopa mabasa ari kuitwa naamai vedu. Saka ndo zvandokwanisa kutaura chete vabereki. Saka ndokutendai.